sirisimama. Izvezvi iEtokilo, unopinda mumba mangu uchizvida kunge mona nofema eforation awanga uripi? Sorry mama, ndingade ndatosvika anytime but pananga ndifamba murodhu ndasangana naaito. Vanga vachiita roadshow, vachiita launch P37. Saka vanga vachiminisa vanhu vapraize mafoni. Saka ndambomirawo kuti nditrai kuvina something since foni yangu michiza yacho yakafa iyepi. Saka iwewe wandadza kuvina foni yacho ndobva wahwinisiwa chibhege chemamani chenja. Aiwa mama, ndavina bhege ka nemafoni 2, ndavina P37 nep37 pro. Imwe yacho inozonzi pro nemhaka dzakasiyana. Ndinombonyangusiyana sei. Inye mungu chichi, igain, ine 4G network, iichiri pa 3G. Then ni pa ma screen dimensions, ine 6.8 inch, i 6.5 inch, meaning kuti screen re ire bit bigger than this one. Then ni kwezo tu processor, i octa-core, i quad-core, meaning kuti ire bit faster than this one. Then battery life, ine 5000 mAh, ine 5000 mAh, ango fana na, meaning kuti battery i, runo garo, teme angu faa ni batre ii ngai inandina chanda nzuisi sapa ni rose zwa watawari chanda angu nzwa ndeche kuti zizi zinungu uchengeta moto shakafana na saka ndipe hako chero ya wandipa ok saka inda upo ipite tse windu sara ni pro yashu imagine kuna kakwa zaka ita upo kwa kwa zi duri hiri saka chipe zi mama ingo nunu mazi mama preza etu etu wa iduri mcho kwa dima kune ya itewa haaduri pati zunu inini zwa ndichiri nechita bolite changu saka ii ndino itase inawe. Kana musinga ine dipe yenyu ndinopa isili. Muchimubhire. Munenge muchingodyiwa kamari vakiliford nevasikana vazitomhure venyu. Zvichidza kuzondidzishandise dzimwe mbiri kontinuiti. Asiri mama, ndakada kuzoti matamhuidi. Purobhulemu ndeyekuti chidawo unochivanza. Oh, ndichajira ifoni yangu yandati bvumire kushandisiwa dzisina kuchanjiwa.